Tinokukanudzai kunhau dzomanhoko pane pfenyero yenyu ana Mhanduwe. Hedzino idzo zuwa ro13 raChiwabvu. Kambani yeEconet yolingira kuruka mari ipo ichaongorora wanhu chirwere chedzihwamupengo. Kambani iyi yakagoti yakatenga zvinhu zvokuti igoongorore wanhu zvinosvika 100 zviuru. Yakaingidzira ichiti wamwe wanhu waribe mari wachagoongororwa pachena, asi wamwe wanokwanisa kubhadhara wegani wachafanira kubhadhara mari yekuAmerica inosvika madhora 25 pamunhu mubodzi. Wekambani iyi waribe kuti nyepa kuti wanhu wanganiwo wachaongorora pachena, asi kureketa kwawo iwo wati bato ravo rinoyamura wanhu reHigher Life Foundation rinosenza newanhu vanopfuura zviuru 20. Musondo raperari, hurumende yakanga yamanikidza makambani kuti agoite zvokuongororesa wanhu wegani. Nyika yese ikachema nokukwira kwakanga kwakaita mutengo wekuti munhu agoongororwe. Nyasi Econet yabenuka nomutengo mubodziwo. Munyori mukuru mubazi rezveutano nokurehwa zvisvinu kwapwere chiremba Agnes Mahomva wakabisiwa pachigaro chawaive nacho wakaisiwa muhofisi yomutungamiri wenyika, wariwo mukuru anoringana nezvokutekaidziwa kwobasa hwokurwisana nodzihwa mupengo munyika. Danho rirabva rasiya hwangwadza kubazi reutanori, uko waizivikana nokubata basa zviri nani kutorareka mushamarari Obedaya Moyo. Kwatonzi hurumende yakotsvaka mumwe achatsiwa nzvimbo yawo kubazi reutano. Chakonzeresa kubisiwa kwawo chiremba Mahomvawo tachinyepiwa bano hurumende ipo yatinyepa nezvedanho rii. Hapwa dzohurumende yaMunangagwa dzofumuhwa kutsambwa dzayo pachena. Mutevedzeri wegurukota rezvokubuditsiwa kwemasoko Energy Mutodi abudisa pachena zvakawanzika zviri kuitika kuhurumende yedu, apo areketa masoko okuti ari kugara achishira upenyu hache. Ati ari kushira kugwisiwa nogurukota rozvousahwirano dzimwe nyika waMoyo, wachishanda wakaita hochekoche naMonica Mutsvangwa, uyo anotevedzerwa naiye Energy. Mazuva mairi apera, waMoyo wakabuditsa masoko okuramba zvainge zvireketiwa naMutodi, achienzanisa danho rehurumende yekuTanzania nerokuZimbabwe. Mutodi wacho ari kutoda zvokunyirana nokufukurana hembe pawanhu nokamuitiro kache. Tichaona hedu kuti wabambo waMunangagwa wachatora matanho api kudzikamisa mhepo iyi. Mune imwe nyaya, wabereki wekumbizo kuKwekwe woita nhimbe kuti vana vavo vawane fundo. Mumusha unogara ruzhinji weguta reKwekwe, wamwe vabereki vakatotanda kuita zvokufundisa vana vavo wega zvidzidzo zvemadanho waduku kuti wareke kugosarira muzvidzidzo nokuda kwedzihwa mupengo. Chakasunda vaberekiwa ndechekuti vamwe vana vanomari wave kufunzira padandemutande, ivo wavo waibva wasara mumusure hui kufunzira sovamwe. Mumwe wakatungamira mukuunganidzwa kwemabhuku nokuchaira chirongwa Maureen Sigauke akatoti akaona zvakanyanya kurema kuti wandoringe vana waribe kufunda, zvinova zvaizokoka nhamo kuti ifunye chisero muupenyu hwavo. Danho riraemhwa vazhinji zvokuti wamwe vari kutoringirwawo kuti dzimwe nzvimbo dzicharinga dzigoitawo zvibodzizvo kuti fundo ireke kugoparara kunyange paribe mari yokushandisa. Mune imwe nyaya, wacheri wegoridhe wasiri pamutemo wosvipisa mvura yokupena ronga nokutsvingwe kwaMutare. Wacheriwa vari kuita hawo madiro sopfene rawana munda uribe kurindiwa mukuchera kwawo goridhero. Mucherero wavo uri kuvhiringidza mvura inonwiwa nevanhu wokupena ronga nokutsvingwe. Matangi anochengeterwa mvura munzvimbodzi ave kutoda kugwa nokuchera iko vari kuita kunonga ndichatangidza matangi anochengeterwa mvura munzvimbodzi ave kutoda kugwa nokuchera kwawo iko vari kuita wachitsvaka goridhero. Hurumende yati yareketa kuti ichaita chii nazvo, asi gurukota rozvichehwa rakatonyorerwa tsamba nomumiriri wenzvimbo iri dzauruko Mutasa muparamende. Toringa dzopasi rese. Bhangi robudiriro muAfrica rakadzika midzi yaro mudunhu redu.
bhangiri rakadira mari dzinopfuura mabhiriyoni mairi munyika dzakabata africa yese muzvirongwa zvokumutsiridza masango pabodzipo nokubikiwa kwemagetsi. Pamagetsipo bhangiri raitopa vamwe mari yokuti vanhadzire mahovhoni wemagetsi anochenesa mweya wokufema uye kubatsiridza nomazano okufambisiwa kwabasaro. Dzauru kwedu kuafrica waribe kupa rubatsiro kunyika 5 bedzi dzinoti Zimbabwe, Botswana, Namibia, Malawi, Angola neEswatini. Gore raperari wakapa mari kuzvirongwa zvinosvika 26 ukuwo gore rino kutorino mamwe mabasa 15 akamirira kupiwa mvumo kuti achitande kuitiwa. Nyika yeSouth Africa yamirira nyasi kuti imbwe mureketo womutungamiriri wenyikayo maererano nozvechirwere chedzihwamupengo pabodzipo nomupfigwa waakaisayo. Masondo anoda kusvika 3 apfuura, mutungamiriri wenyika akareketa nonyika yache achigovati mupfigwa wekuderedziwa kuenda padanho rochina, asi zvakabva zvapakuwanditsa kwevanhu vari kubatiwa nochirwerechi kusvika kuzviuru 10 zvanyasi. Vanhu vazhinji varingira kwaari kuti wambwe zvichaitika nokuti mamiriro opfumi achiribe kumira zvisvino ave kutoda mamwe matanho kuti zvirerukire vanhu nekuti vanhu vachagopfa nonzara. Kambani yodzinharembozha yemuSouth Africa yeVodacom yareketa nozvomubatira pabodzi wavo nokambani yeLoon. Kambani yeLoon inoita zvokuisa zvibharuma zvinofambisa masaisai edandemutande mumhepo uye vari kuzoisa zvibharumazvo kunyika yeMozambique uko kune dzimwe nzvimbo yaitadza kusvikira nokuda kweuwandu hwevanhu hwakanyanya kuderera. Mubatira pabodzi uchaita zvivarerukire kuita iri basa mumazuva mashoma ari kuteera. Danho rakakosha zvokuti dai dzimwe nyika dzakawanda dzakopawo zvokuisa zvibharumazvo kuti masaisai edandemutande atandire nyika yose yose kwese kwese. Munyaya yedu yokugumisira yanyasi, mukuru wabasa munyika yeDRC okwekweredziwa kuenda kudare rodzimhosva achipomewa mhosva yokuba mari yohomwe yokuakira vanhu dzimba munyika yache. Nyaya iyi yambomisiwa kusvika musi wezuva reAfrica wemwedzi uno. Iye ari kundoti aribe mhosva uye ndiye avhura musangano wavakuru wehurumende yawaTsisekedi kuendesiwa pamberi pomatare nenyaya dzokuba. Tinoramba takandobvura ziso kuringa kuti shamhu yomutemo icharamba ichirova chere kana kuti ichasiya aribe mawanga anoenderana nomamiriyoni 50 omari yokuAmerica aari kunzi akanokora kuisa muhomwe mache. Kwanyasi tatenderera zvakwana mabi angu, ndini wenyu Mhanduwe Nhau.